muri mushamenyo matatu batano wakati chokwadi echibva azobvunza zvenyu bvunzo chitizo ko mwana aibudirwa mumushamenyo mwana wangu muganga wakati mwana wangu zvikanzi mhepo iyo yakazofamba sei wakati zvikanzi mhepo ine munhu akaitora akuishandisa mushandisiro usina kunaka murongwa wakuita pamwana iyeye wabva ipapo zvikanzi rati mumushamenyu mune urombo mune matambudziko ari kuitwa muri kufiwa matambudziko ese amuri kusangana nawo mushamenyu mune urombo ati chokwadi ndo zvandafambira kuti tinzwe kuti ane urombo chiremba akati handikwanise kuti nditi muri mutemane nematemo ndofunga pamhuri muripo asi pamhuri mimi mese pamhuri yenyu yese ndingangobvise vanhu vairi chete vasina urombo. Saka pane urombo huripo, mune zvikwambo zviri mumushamenyu zvinofanira kuti tibvise zvinhu izvozvo. Kana tabvisa zvinhu izvozvo tazvibvisa zvinhu izvozvo tochizviendesa kwazvakanotoka tokutungamira tochienda kodzosera zvinhu izvozvo kwazvakanotoka. Pasina izvozvo ndiri kuona pane rufu kufa kwemunhu manje manje wakati achokwadi shoko iroro taranidzwa. Zvikanzi nachiremba ndiri kuona pane hore iri kutenderera irikuda kutorowa munhu. Zvikanzi aichokwadi ichocho makatomborwa pana mai vachenaira makatomborwa mushanda ngati pane iri kutotendera ida kutorowa munhu. Ichokwadi saka chiremba azodzwa osimbisa akazouya pana baba garai izvo saka chiremba azoti zvikanzi baba imi mukadzi wenyaya mukadzi wenyu naye ndoine mukadzi patinobvisa zvinhu techizviisa nemukadzi wenyu yekuti kuda kumuisa iwo wambofunga kuti upu hwamukadzi wati ndingatotende chaizvo kuti kana mambika zvakanaka mapanzwisise tati mukadzi wamuinaye ndoti mukadzi wamuinaye mukadzi yedu tinofanira kuti timubvise obva wazoti chokwadi. Chiremba aenderera mberi achiti paurombo huri mumushamenyu urombo ihwo hwakatotorwa nevanhu varipo tinoda kuti ndibvisa handidi kuti ndikuti ndikushwe kuti munotemane nematemo fanira kubvisa zvinhu zvouya todzosera kwazvakanaka chibva watenderana ipapo. Chiremba akati inini kuti ndiite basa iri noda mombe 3 nembudzi 3 dzerusumuro, asi pamombe 3 idzodzo dzangu imbiri imwe chete mombe ndeyedani. Chibva watenderana ipapo. Saka chiremba azoti chiendai munoronga maronga asi izvozvi mechibva pano handidi kunzwa kuti kune munhu afawo kuti kana pakaita mumwe anenge afa nemi tichanetsana. Saka ndiwo mashoko handizivi kana paine pandasiyirira mondibatsira nondazotaura nemusoro guru yaenda mondibatsirawo kana pane pandasiyirira.
mwezi mibiri ere mavhiki mairi ere toti muchitonga anobvunza iwe ndakusachisa chete tikati mavhiki mairi ere vhiki imwe chete chii ndakusachisa una yakaunozvaro ore irutenderere toti manze ndikirini pasemonde kende monde yani ngatokera November nenge seti tetamu nayo inashabia seti November Some guy